tichange takasimuka tese toimba stanza yekutanga. Achimboniteererai, toimba stanza yekutanga chose takasimuka sesangano touya pamberi paMwari. Hama Mutero, motinamatira sesangano kuti tidzoke pana Mwari. Toimba stanza 2 and 3 tichikoka ma-individuals vane zvavanoda kutaura kuna Mwari kuti vauye nepamberi. Saka chikamu chekutanga, sangano rese tiri kudzoka kuna Mwari tonamatirwa naMutero. Then kana paine vane zvavanoda zviri personal, tapedza stanza 2 and 3 tinenge tichiuya kumberi, vakuru vesangano vozokutibatsira pane zvetinenge tichichema kuna Mwari. Takasimuka rwiyo number 88. Church of Christ.